Tinokugashirai paOld Mutual Funeral Services. Tine mufaro wokukupai nzira ine chiremerera yekuvapo, chero kana muri kure, kuti murangarire, mufunge nekupemberera upenyu hwemudiwa wenyu. Tichigadzirira kutanga kwechirongwa chedu, ndinokukumbirai kuti mutore nguva ino kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWi-Fi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakomenzi ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433. Tinokugashirai paOld Mutual Funeral Services. Tine mufaro wokukupai nzira ine chiremerera yekuvapo, chero kana muri kure, kuti murangarire, mufunge nekupemberera upenyu hwemudiwa wenyu. Tichigadzirira kutanga kwechirongwa chedu, ndinokukumbirai kuti mutore nguva ino kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWi-Fi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakomenzi ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433. Tinokugashirai
paold mutual funeral services. Tine mufaro wekukupai nzira ine chiremerera yekuvapo, chero kana muri kure, kuti murangarire, mufunge nekupemberera upenyu hwemudiwa wenyu. Tichigadzirira kutanga kwechirongwa chedu, ndinokukumbirai kuti mutore nguva ino kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWiFi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakoments ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433.
nekuimba kwakanaka. Ndinotenda zvekare vanga vachibatsira kurongedzera hama kuti dzigare zvakanaka. Thank you so much se nechekumashuroko ndakuonai. Thank you. Pamusoro muri yekwamutambara ndinoti nematambudziko hama mazvita. Inini ndinoitwa Reverend Dr. Tendere Mudyanadzo, mufundisi wepano. Tiripo kuchema nemi uye tinotenda tichabatirana basa zvakanaka kusvika rapera mangwana kumadziva. Vatiri kuenda navo ndichavatendera kuti vazvisume kwamuri uye vachibva vakubatai maoko saizvozvo. Over to you, ma'am. Nematambudziko evabereki. Zita rangu ndonzi Winmo Masunungure. Tichange tiri tese pakuradzika hama yedu. Amen. Mazvita, thank you so much. Ma'am, regai tipfuurire mberi nekuremekedzana. Ndichakumbira kuti tite tsika yekuuchira nai. Zvinoita kuti zviite nyore nai. Maona kuti kufamba pavasvika uko zvatoita 30 minutes. Anditika saka tikangoti padiki tadi tauchira zvinobatsira kuti zviite sezvinoreruka naika. Thank you so much. Chibva mandiomberera ndadaro nai. Tiwane pekutangira. Yes, ndinoda kuremekedza kutanga naamai vanove sister Yangoni Dzashe vachange vari mumotikari inenge ine hama yedu muHesi kuenda kumadziwa vanoitwa Mrs. Mberi. Ndambovaona sandichazivi kuti ndanzi ndevapi. Tinokuremekedzai mai. Yes. Regai tiremekedze vana vemudikani wedu Ngoni Dzashe Mutambara. Ndinotenda kuti vari muno vakasimuka kana vachikwanisa zvinogona kuita zvakanaka. Tinokuremekedzai vana. We are really sorry for your loss. Tingagara edu pasi. We are really sorry for your loss. Regai tiremekedze vanamai vemunhu vekwachapfuka. Tinoda kuvaremekedza in a special way yekuvauchira maoko. Saka ndichakumbira tese tiuchire vanamai vekwachapfuka. Ticharemekedza muri yose yeku Seventh Day Adventist Church muzita raJesu. Amen. Tinoda kuremekedza mufundisi vari pakati pedu. Ndavapedzisira hakusi kuvadupukisa asi kuitira kuti vabva vawana mukana wekutipfuudza mberi. Saizvozvo tiise maoko tiremekedze Pastor Zhanje vachiuya. Toramba chiuchira kusvika vasvika. Pamusoro esangano dzvene raMwari, hama neshamwari, toda kutenda Mwari. Ndoda kuchingamidzawo zvakare Pastor Konik, chingosimudzai ruoko. Yes, Pastor Konik from Mount Cultural District. Thank you so much, my pastor, for being with the family during their bereavement. Vakuitire zvakanaka. Toda kutenda Mwari panguva dzino nemukana wavatipa wekuti ticheme hama yedu tiri pamwe chete mukati menguva dzakaita sedzino. Ndoda kungoverenga tsamba riri pana John chapter 14. John chapter 14. Ndoda kuverenga vhesi ya 1. Then ndichazoverenga zvakare vhesi ya 3. Vhesi ya 1 iri kuti moyo yenyu ngairege kutambudzika. Tendai muna Mwari, mutendewo mandiri. Ngatina Matei. Baba vari kudenga tokutendai. Taverenga shoko renyu chitipai dudziro nenyaradzo mukati menguva dzakadai. Muzita raJesu tonamata. Amen.
Now toda kutenda Mwari. Now Jesu ndiye akanga achitaura mashoko aya, oro ndiye akataura mashoko aya. Moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Kutambudzika. Tendai muna Mwari, mutendewo mandiri. Jesu waitaura navadzidzi. Aya ndiwo emamwe emashoko Jesu akataura panguva yake achizama kuacknowledge kuti zvokwadi matambudziko ari panyika ino. Now kana muri, ngatimboti muri igere zvakanaka, hapana ari kurwara, chikafu chakazara, mari iripo, zvose zviripo, baba vangati here kuvana vavo, moyo yenyu ngairege kutambudzika. Mashoko aya anotaurwa kana shuwa paine kutambudzika kuripo kuri kuoneka. Now Jesus achizama kuburitsira vadzidzi vake zvavaizosangana nazvo iye adzokera kudenga, anotanga nekuvati moyo yenyu ngairege kutambudzika. Chimwe chezvinotambudza Jesu aitoreva rufu. He was really telling his disciples kuti hongu muri kutenda mandiri, ende hongu ndicharamba ndichitarisira kuti mugoramba muchinamata, but there's something chandoda kuti muzive, rufu ruchakuwirai. Asi kana rwakuwirai, moyo yenyu ngairege kutambudzika. Moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Moyo yenyu ngairege kukuunika. Anobva ati rambai muchitenda kuna Mwari. Inzwai vanhu vaMwari, upenyu hwedu upenyu hwematambudziko. In our context today, upenyu hwedu upenyu hwerufu. Mazuva ose tiri kusangana narufu. Nguva dzose tiri kuchemedzwa narufu. This is a reality of our life. Death is among us. Death is a pain and sorrow to our lives. Ari kucreata shirikadzi, ari kucreata tsvimborume, ari kucreata nherera, ari kucreata matongo, dzimba dzisina vanhu dzinovharwa. Death uyu. So Jesu anoti moyo wenyu ngaurege kutambudzika. Pauchafirwa nababa, pauchafirwa nomudzimai, pauchafirwa natete, pauchafirwa nomurume, pauchafirwa na baba, pauchafirwa nomwana, moyo yenyu ngairege kutambudzika. Chamunongoita tendai kuna baba, tendai kuna Mwari. Ndo shoko Jesu raakasiya. He could have said, ndamisa rufu hachakutambudzei. But Jesus acknowledged that death will continue to be your enemy. But chamunongoita tendai kuna Mwari, tendai kuna Jesu Kristo. Rega nitaure kuhama zuva ranhasi, kushamwari zuva ranhasi, kukereke zuva ranhasi. We cannot do anything about death except one thing: continue to believe in the Lord. Kuramba tichitenda muna Mwari. Ndo chete chatingagone kuzviitira zuva ranhasi. But
hatigoni kuramwa upenyu isu tasara tichiri vapenyu. Hatigona kurama Mwari isu tichiri vapenyu, just because death is too much. Ngatitendei kuna Mwari. Vhesi rekupedzisira vhesi ya 3 anoti vhesi ya 2 anobva ati, mumba mababa vangu mune dzimba dzakawanda, dai kwanga kusaiva kudaro ndingadai ndakuudzai. Ndiri kuendako kundokugadzirirai pokugara. Kana ndakugadzirirai pokugara, ndichauyazve ndokutorai, kuti pandinenge ndiri imi mugovapo. Saka Jesu mashoko ake ekupedzisira achitaurira vadzidzi zvavaizosangana nazvo ndeyekuti, yes, I'm going. Yes, ndakukusiyai. Of course, rufu ruchakutambudzai. But ndichadzoka. Pandichadzoka, vamwe munenge muri nherera. Pandichadzoka, vamwe munenge muri chirikadzi. Pandichadzoka, vamwe muri tsimborume. Ndo zvichaitika. But kwandiri kuenda, handisi kuenda just because I'm careless about your lives. But ndiri kuno kugadzirirai pokugara. Kana ndapedza, I'll come back and take you there. Imi nherera, imi chirikadzi, imi tsimborume, makaramba muchitenda muna Mwari, kunyangwe death akava a pain. I will take you home. Rega nditi kuvana vemushakabvu, don't worry nezvaitwa nhasi. Continue believing in the Father in heaven. Rega nditi kuhanzvadzi, kuvakoma vanin'ina, vana baba, vana sekuru vemushakabvu, even the kereke, don't worry nezvaitika nhasi. Ngatirambei tichitenda muna Mwari. He will come back one day. And paachadzoka achatiita repay off. Achatiripira marwadzo, achatiripira misodzi, achatiripira chisuwo chatakaita kuhama dzedu. He is going to pay us. Ndozvaari kutaura panapa, I'm prepare a place for you. This world is a world of tears, a world of sorrow. But he is busy up there, preparing for us a place. Vamwe vari kuti kana vatofa vafirwa pasina pekugara. But don't worry, he is preparing for us a place there. Ari kutigadzirira pokugara. Anobva atoti, chemai muine tariro iyoyi. Kuchema hatiregi because ihama yedu. But netariro yekuti ari kudzokazve otitora, so that paari isu tigovapo. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vatiropafadze panguva dzakadai, as we are crying, as we are mourning. But he is busy up yonder, preparing for us a place kwatichagara, even nehama dzedu dziri kufa nhasi. Tichava zvakare a united family. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tendai kuna Mwari, motenda nekwandiri. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, thank you so much neupenyu hwangoni. Vakamutendera kurarama kubva achizvarwa kusvika zuva ramati chizorora muranda. Imi makazviita neuchenjeri hwenyu, isu hamutidane pamatare iwayo. Imi munozviita nekuona kwenyu neuchenjeri hwedenga. Asi nhasi uno, yes, tiri kurwadziwa pamwoyo. Ihama yedu yatakakura nayo, Jehovha, tiri kurwadziwa. But neshoko renyu iri, tinyaradzei Mwari panguva dzakadai. Chatinongonamatira Mwari kuti yes, zvaitika izvi, musatendera kuti mumwe weumwe wedu kutenda kwedu kuderere. Rambai muchitipa simba rokutenda mamuri Mwari kusvika muchizooneka. Asiya vana, Mwari, take care of these children. Vaitirewo zvakanaka. As they are growing up without the Father, they need you every day. Continue to provide for them. Continue to protect them. Fill the gap
ramatendera kuti ribve Mwari. Asiya hanzvadzi, asiya vakoma, asiya vana baba, vana sekuru. Mwari comfort the family. Toda kutendai mazvite henyu. Rwendo ruchafambwa kuenda kumusha. We pray that God muchatitungamirira. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you so much. Mashita, thank you so much, Pastor Janje. Nekushumira kwatiri, tiise maoko zvakare. Regai ndiremekedze mufundisi vavauya navo, tinokuremekedzai mufundisi, zvichida mukangoti nyama, zvinogona kuita zvakanaka. Mashita, panzvimbo ino kana kuti pamusha uno basa rinopetwa nekuita body viewing naika. So taakusvika pachikamu chekuita body viewing, ndichawana zviziviso zvandichange ndiinazvo ndozokumbirawo umwe chete wemhuri anozotipa zviziviso zvinobva kumhuri zvichida kuold mutual kana kuti kumhuri saizvozvo naika. Ndichatanga nekukuzivisai, vamwe I'm sure vaiona there is a memory table iri kufront kwedu. Tichipinda uko memory table tinonyora memories atinawo nababangu Nidzashe Mtambara. So ndinotenda kuti kuve pano kwataita it's because he has impacted our lives. Saka nekudaro hakuna anozoshaiwa chekuti aite pen down. Saka ndichakumbirisa zvikuru vanenge vangopedza kuita body viewing tobva taenda kuseri koko we queue and we pen down something naika. Vanenge vachiti director vari ikoko vemuzukuru vanenge variko vachiti director naika. Chokwadi pasawane anosiya nzvimbo ino asina chaanyora nai mazvita. Kune bhazi rine sitting capacity yevanhu 65 as in 65. Saka tichakumbira coordinator webhazi kuti azorangarira kuti capacity yemubhazi irambe ichimaintainwa. Tasvika kumusha hatizotenderwi kusiya mbatya dzedu mubhazi, tinobuda nadzo dzese naika. Uyezve ndoda kuzivisa kuti hakuna ane seat mubhazi reold mutual. Umwe angati maakutaura sei dambudziko takariona kudzimhuri. Umwe chete zvichida pamwe anoenda nebhazi pakudzoka pamwe hazvisi kubvira kuti adzoke nebhazi anenge akuti ndine seat. Amen. Saka hakuna ane seat rake naika. Tenderai coordinator atibatsire timupe mukana iwoyo handiti. Uye ndichada kukuzivisai kuti vatyairi vedu my experienced drivers vanoziva basa ravo, vanoziva kufamba kwavo naika. Kumushande kwedu tinovanongedzera tichiva director tichionesana, asi zvekuti apa tiri kupinda kana kuti hatisi kupinda ngativatenderei vaite basa ravo nai. Yes, ngativatenderei vaite basa ravo. Zvakanaka kuonesana asi ivo chitovatendera voita final say handiti. Yes, thank you so much. Umwe chete wemhuri ngauye atipe ma-announcements saizvozvo. Tinouchira vachiuya. Tinotenda mufundisi pamusoro vemhuri, pamusoro vekereke. Ini ndakamirira semhuri, urongwa hwedu hwakamira sekudai. Tichibva pano tiri kunanga kumusha kumadziva. Burial yedu ichavako mangwana masikati na 2. Ndinotenda. Vanoda kuteera pane ma-directions atinokupai munozondiona. Thank you so much. Thank you so much. Tanzwa vari kuda ma-directions tinovaona kuti tipiwe ma-directions kana tiri kuzotevera pamukana wedu togasa izvozvo. Over to you, ma'am. Body viewing tichaita sezvizvi, tichatanga nevari right at the back kana kuti vari ku-overflow vakamira avo ndo vanotanga. Touya neaisle iri red carpeted, tobuda nekuleft kwangu kune motikari iri panze apa ndo patiri kuenda. Tichirangarira kuti kana tichinge tapedza kuita body viewing taakunoita pen down something for hama yedu Ngonidzaishe. Vana ndo vachapedzisira kuita body viewing, vanopedzisira nesupport system yavo shoma, kwete kuti tozoti unga tose naika. Saka maybe ndingangoti
2 or 3 vari right handitika. Saka tese tunoita body viewing tozopa vana mukana nesupport system yavo saizvozvo mazvita. Tinotenderwa kuimba, vanga vachitibatsira kuimba, uyai mutipfuudze mberi. Number 44. Apo basa rapera ndinoenda kumusha uko unopfeka kusafa ndichamziwa mponesi apo achazouya iye anondosvira kumusha ndichamziwa apo ndichazomira naye ndichamziwa
naye forever and forever. Tinotenda zvakare nemashoko ataurwa enyaradzoto. Lord, indeed you are near to the cries of the righteous, and you are also able to deliver them from disaster and danger. May you be the one to console and to comfort us. Apo pachapinda mukati megwendo, wanikwai murimwi munotitungamirira. Wanikwai murimwi zvakare munonyaradza mhuri, uyezve munomutariri wevana. May your name be glorified now and forevermore. Amen.
If